Ndasvika manje. Kucross kumalift acho anga achinonoka zvekunonoka zviyi. Ha? Apa ndo pamba apa. Ha? Rege ndinonzwa kuti nyaya yangu inonzwikwa here kumba ikoko. Ndikasvika ndinotaura nasisi Nyarai. Ndinonzwa kuti nyaya iyi havakwanisi kuigamuchire. Vozoudza ana mukoma. Kufamba neusiku nhaiwe. Iwe sisi. Iwe kana ameni. Makasimba here sisi? Tiripo makadiwo isu. Tiripo wakadiko vamwe kuno. Vamwe variko zvaona ko kufamba usiku. Ah, kuiwe malift acho kapa kurosa. Iye asi wafunga wena ndandatokusuwa. Kana neniwo mukoma. Iye waita hako funge. Kutoti nhaimi mwana uyu abva anyarara kudaro hanziko. Techingoshupikawo mumasango imo. Ah, vari sei kuvana? Vari right. Ah, kusati kwana kwangu kuti baba. Ah, aiwa hakuna. Hakuna. Unoti ndichazvida futi. Amen. Aiwa ndozvishandira. Sure. Eh, handienda kubasa. Shanda munini. Amene vari sei kwana mukoma? Aiwa varipo. Warara mumba. Vakarara. Eh. Aiwa ndizvozvo. Handiti ka. Eh. Ha, sisi zvamandiona kuya kudai nemanhero anaya. Ah, ndine kanyaya kangu. Kakanaka here munini? Aiwa kakanaka zvako. Hameno kanogamuchirwa here kanyaya kangu iko. Hameno kataura tinzwe. Eh, ndane mari yandandawana mukoma. Eh. Saka ndandafunga inini kuramba ndichingogara nevana muHarare umu. Makurema. Saka ndana achiti mundikumbirawo kuna nahanzvadzi kuti ndivakewo kapana pamba pana ambuya. Ah, izvozvo zvakanaka munin'ina. Kuwaka muHarare makurwadza. Kuwaka kwakaita sei? Kwakanaka. Asi hatitange ka kuwakomana nekupenga kwavanoita kuya. Aiwa tingambovakwanisi. Ndaifunga kuti taitanga nekuna baba. Iya ipapo maguru. Nokuti tikaenda kuna baba ndivanogona kuzokondrora zvidhakwa zvavo izvi. Handiti ka? Ehe. Aiwa ndizvozvo. Handiti ka? Saka tomukira mangwana. Toenda mangwana kuseni vakomana vasati vatoziva kuti wauya tozodzoka tatakuvaona kuitira kuti baba vagone kugadzirisa nyaya dzavo. Alright. Chigadzira tirare tozomukira kwababa kuseni. Handiti ka mukoma. Ndizvo zvaiwa pinda ungorarawo ipapa. Aiwa regai tirare mwana wamai. Gara nevana. Ah nhasi torara tichikurukura. Ah chokwadi timbotaura nyaya. Timbo enda ndakusuva. Handiti ka? Ah nhasi ndofunga tichaiyedzerwa takasvinura. Aiwa nhasi totandara. Chokwadi. Yes. Ngo. Yes. Ndarota ka ndine ndine ndichirota ndine chimbuya chiye chiye nhasi. Ah. Kuma ene ndachikika. Ah, saka kufara nezvo. Ah, ndotadza nekufara. Baluba. Nhau dzako dzekusada kunamata uchingomukira kuwawa every day idzi. Unenge uchishandiswa nezvimbuya zvemuraini uchiitiswa upombwe uchinyengeswa zvidhoma ipapa. Ah, inzwa, inzwa. Iyo ndoda kuti uteerere chapter. Wateta rake kuti wandimutsa ndichitoverenga zvangu. Inzwa chapter inobva kuna muprofita Isaiah 4 pa 11 inoti vane nhamo vanomuka mangwanani kundotsvaka doro rinobata vanoswerera kusvika usiku kusvikira vapengeswa navo. Imwe mumukira doro. Mukozodo, ndotitsa mukozodo ini. Handizviite izvozvo. Uchapfidza nenyika iwe. Katsa ngoma ndachirova. Handei ka kwababa nai tinoona baba vasati vaenda kuchikokiyana. Aiwa handei. Shuwa handei. Tingasvike vamukire here? Ah, aiwa kuseni kuno kwakanaka. Handiti ka? Ehe. Kuseni kuno kutsvene. Tawaona wasati wabuda. Ehe. Eh. Ah, gore rino kune nzara ndozvakaita chibage chacho. Ngamboita gore rino motobvira kushanda kwamukuita motoziva kuti chikafu. Ndichatokuhodzerei hodzai zvinhu. Zvokutengesa. Ehe. Tisachinjanisa chinjanisawo pane vana twoiwawo. Asi hanzvadzi muri kufungei imimi now nekuenda kwamaiguru? Hanzvadzi va eh, mukadzi wangu kuti panapa adzoke panapa ini handione zvichakodzera. Inini handina basa nemukadzi wenyu hanzvadzi, asi ndine basa nevana. Vana ndo vakakosha nekuti vana vanoda vari pana amai vaona baba wavo. Iro rawo kutaura mwana wamai idama. Vana vangu ndikugara ndichivafunga siku nesikati. Dai iriyo nyaya yekutotaura kuti kwete kuti muri kufungei naadzimai. Nyaya iri huru chaiyo apa ndeyekutoti muri kufungei nenyaya yevana vakaenda nemudzimai. Imi hanzvadzika, handiti mukatora vana vakauya pano, ini nasisi wangu tinoona vanonwa doro. Tinogona kuenda kumajiti uko kana kupi tononoka kudzoka. Vana dzinova nherera futi pano, imi musipo. Sisi hameno ndingamhanya. Aiwa chokwadi mainini. Ko hanzvadzi, mufungei nazvo? Saka imi muri kuda kuuya kwemukadzi kuti muwane kuenda kundari. Aiwa. Kwete kuti vana ndouya pamusha. Isusu tinozviitira zvinhu zvedu tega asi tandati imi nemhuri yenyu makagara pamwe chete. Magara pamwe chete muchiona vana venyu muri pamwe chete. Hanzvadzi, chakakosha mukadzi. Tarisa vana zvavari kuita. Isusu tarisa hatina varume. Amai guruwa kana vari panapa pane pane chiremerera. Hanzvadzi rara uchifunga. Zveuye pana hapasisina never haachadzoka asi kunze kwevana vangu vandichateera kuti vadzoke muno mumusha. Izvozvi ndiri mubishi kutsvaga mumwe mukadzi. Usadaro iwe. Hanzvadzi kana zvakadai hachadai. Ini ndabuda mazviri ndakuenda. Imika. Hanzvadzi usadaro. Ita kuti maiguru vadzoka. Amai guru vako havachadzoka iwe ndikutaurire pano asi kuti vana ndo vachadzoka pano. Mukadzi uya akabvira pano nhau yechipambi tomudzosa futi mumusha. Saka tosvikepi tese tiri vatatu togara tisina vana. Ndichatsvaga mumwe. Kana muchida amai guru ndichatsvaga mumwe pano. Tikasvika baba vachiripo ava nemadira vanoita doro vanombomukirako. Vanoita kumukira mangwanani. Ah, vasina kana kutombobika baba vako. Dai tikasvika varipo. Asi Taura varipo. ah, varipo apa. Handiti ka. Eh, ayo vakagara pamadziro zvavo varipo. Vamhanyira. Amani. Svika umwenda mberi. Yana ambuya. Eh. Ah, eyo yana amai. Akomana. Ah, tsagaire vanangu rokugarira iri. Eh, tsagaire vanangu iri. Eh, Ko mamuka sei kumwenda mberi? namuka amai. Mamuka sei ambuya? Makadiko mwena mberi. Ndiripo amai. Makadi amai. Tiripo. Eh, Eh. ah, komana imi. Kwakadiko kuno baba. Aiwa tinongodaro mwanangu. Handiti ka. Eh. Aiwa ndizvozvo kana muri vatano kudai tinofara. Ah, tichidiko mwanangu tongweta hwemutowa iwe. Handiti ka. Rumwe rutivi rwakaoma mwanangu rumwe runyoro. Eh. Eh, Aiwa ndizvozvo baba. akomana ko. Vanhu vakasvika rinhiko? Nezuro manheru. Ah, ko inga hamuna kuya nemadzimai angu. Aiwa ndichauya nawo ndakauya ndichimhanya mhanya. Ah, mushandirambanisa nevakadzi vangu ino amai. Kana vaitokutaura sekuru. Eh, Sekuru bvumbu variko here? ah, ndiri pano mwanangu. Handiti ka. Eh, Aiwa ndizvozvo. ishuwa. Mwenda mberi kutiona tichiuya kudai naamaini navo. Hongu, Vane kafungwa kawafungawo. chokwadi. Eh, hanzi mudhorobha marwadza maakupisa saka ndafunga kuti ndiuye kuzowakawo kamba kumusha ndione pekugara nevana kuitira kana zvaoma ndosaka matona tichisvika kuri kuseni tati tingawane musisipo maenda kuchechi kwenyuka uko Ipapo matogona vanangu. Ezvi ndimi vangu tsika ndingadai ndatenda izvozvo. Amone bhutsu idzi. Ndatenda totega ndipfeke bhutsu dzangu kuti ndiwane kuti zvangu. Kumboenda kunobvisa pabharasi. Eh. Ah, inga waita zvakanaka mwanangu. Iyo kugadzira musha mwanangu ndo chinhu chakakosha. Ha, maita basa mwenda mberi. Nezvamandibvumira zvino asina tarisiro yakadaro kuti mungandibvumire nokuti ya mudhorobha umu maakurwadza. Nevana vandinawo zvinoda uri panzvimbo wani wakagara. Aiwa maita zvenyu. Saka kana ndafunga kuti tingoenda tese mugoona vakomana vasati vabuda nokuti andisina kuvatsanangurira. Muzopfuura zvenyu kandi kumashopu muchingotiwo chi hamene anzi tumbwa tumbwa kuita sei? Muzotiwo muzoya muchitandira muchitenga tumbwa. Waita mwanangu. Ewo. Aiwa apa wandigonera mwanangu apa. Handiti. Eh. Aiwa Eh. mutende mwenda mberi. Ah, tochienda vanangu. Iko kumba ikoko uko. Ndonoonana navo vakomana vacho. Eh. aiwa ndizvo Ichokwadi. Zvakanaka iyi. zvino hamusvike twapera here tumbwa Ah, vari kuhodha kwakawanda ivo vakomana ivo vatiri kupera utwu. handiti Eh. aiwa magonerwa kubereka kwakanaka Vanangu ipapa wagona. Mukoma, indakana ndisina kudya kainini manheru inini. Amai takapedza rese mira ndotasa rangu ndandatasa rangu rakasara. Aiwa ka mukoma, saka kuti Iwe. kana ndakadhakwa mama matisadza rese mama mandirenyere mukoma. Wanenge wadya muriwo wandakasiya ndiwo wa. Ndozvako zvekutaura. Mukoma hamudaro. Mira ikoko iwe. Hamuna sadza rakatosara rakanhundika. Rako rakapera. Iwe papo panopa. Mukoma, aiwa mukoma. Mukoma, mukoma. Ah, ndozvandisikade izvozvi. Vakomana vanenge vatomuka ehe vanenge vamuka Eh. gogoi Ah, matomuka Ah, sisi ndisai. Ah, tikachira. Mukoma ndinokusura. Ah, ndokusura nhasi. Ah, apa. Wenda mberi. Akomana, akomana. Vakomana. Hey. Ikazwa ewo. Ewo mama. Ewo mama. Mamuka sei vana mwenda mberi? Tamuka mama. Makadii kwana mwenda mberi? Masimba kasimbere. Tiripo. Baba makasimbere. Ndiripo Baba makasimbere baba. Ndiripo. Vanangu makadii vakomana. Aiwa, hatina njeri baba. Izere kuguta sisi. Aiwa kuri nani zvako? Handiti. Hameno kuno. Umasvika ngoi. Takasvika nezuro manheru marara. Ah, tabatwa nehope. Handiti ka? Eh. Aiwe nekusula kwanana kahuita. Eh. Ah. Mukadzi yenyu ichafa nehwawe. Ha? Nanhasi havasati vakuita zvekuendawo kuchechi. Ndotype dzinonamata idzodzo. Aiwa kamunendoona wakakuga. Ah. Tumbo twakati kuuya kuti. Rambo ucheka na mudhara wangu uyu. Aiwa ipapo ndipapo mwanangu. Ah. Eh eh. Dzinza redu rinoda kunamata here? Eh, aiwa rinoda Namatai kunamata. vamwe vamwe chiita zvechikaranga. Eh. Kuitira zvinhu zvikanetsa munomhanya kwatiri. Dai muchizorima. Ana mwenda mberi. Muchiona ndau yakudai. Hanzvadzi yenyu auya uyu ane nyaya. Ane nyaya yeiko nhai baba? Nyaya yaauya nayo mwanangu. Ari kuti honai mudhorobha umu upenyu hwawe hwakumukwaku. Kuramba vongogara pano vatama pano vatama ati ndiwane pekuisa kabango kangu kuno kumusha. Iyo mukoma mainzwa here yauya nababa ikutorwa nasisi. Ah, iri munzeve. Pana chakaipa vavo kuti vaite mwena wavo. Ko nzvimbo iripoka. Tisvikewo. Svikai, svikai. Ah. Zvai dzinenge mhuri dzese zvadzakazara muno. Ko zvakaitei musha wacho ka? Ko veHarare vakauya riniko? Yo, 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 yo. Ndakaoma. Kwaisa vanhu. Eh? Aiwa ka veHarare. Vakushamisei. Yewo mwenda mberi. Eh. Ah. Eh. Hey. Kuchena here uku? Ah, takachena kusvika pamba. Ai ndinoda kugara padhuze nemi because hey. Aiwa garai. Ah, pakaipa. Handiti ka? Ndimaunganidza vanhu kudai. Eh? Inga waita zvakanaka mwana wasawira. Eh, ha, chaguduma nhasi munohunwa. Eh, ndakasiyana. Kuri unomwa kamadhirinzi. Eh, kaka ndokwedu. Hayo mwenda mberi. Ndokozodo uyu. Ndokozodo. Tinoenda tese. Ah, iwe. Ndinokuona Aiwa, ndikutokuteerai. Munhu wauya. Saka ndoenda femerwa kuti chingwa chete anzwa nemapudzi nangisai. Aiwa, chiripo. Mapudzi. Wazvitira nyaya ka booster. Eh. Ndanga ndafunga kuti hanzvadzi uyu ndomuchekera munda wezasi uko kwakadziwa kumugwagwa uko. Eh. Ndokooisa bango rake ikoko kuitirawo kana paine zvinoitika zvinoperera zviri kupiwa Kwakare. kwakarewo ikoko tirege kubva taita tswiki tswiki vanangu pano apa. But ndinoona sekunge zvinotodya space manje minda. Ko vakangovakira ipo pamba paipa wo vachiziva kuti wangu munda unotangira. Pambuya ipo paipa. Pambuya ipapo pamwe chete ipapo. Pana kuti tingoti tumba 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 ibva tange komboni naye baba. Ya ipapo mataura vanangu. Ndinotenda nepfungwa yakadaro iyoyo vanangu. Ndizvo. Ndo kunonzi kubatana. Ndizvozvo. Ehe mukaita kuti parare parare zvinhu hazvifambe zvakanaka. Ah, iko- Iroro idama mwanangu iroro. Ah, ndicho. Ehe saka a tochibuda zvedu kati muratidze. Aiwa, maita basa ana mwenda mberi. Atinotenda sisi kana kutimutsira musha. Aiwa maita. Aiwa, Ah, anenge agona zvechokwadi. Ah, sure. Eh? Aiwa zvinofadza. Musha wakutosimudzirwa ka. Aiwa, magona sisi nangisai. Ndozvakanakira kubereka ka. Aiwa. Vamwe vachiti akanyimira mudumbu. Ah, sure. Eh. Iye. Kasi munini wangu sipana mumuzisa. Iyoyo mwanangu yawakutaura iyi wakutomutsa imwe irere. Iyo zvino honai vakatata vakaenda kumusha kwaamai vavo. Ndinonzwa kuti akatoroora akaita mudzimai variko ikoko. Imwe nguva vakapuhwa pekugara ikoko. Chinanga yamuka nzizi dzere ndiyani iyo nguva ine. Kutaura zvemudzimai yunzi akaenda isu takamboudzwa. Ah, mudzimai akaenda. Ini munondi ndinodhakwa kasi ndinodhakwa zvine musoro baba namukoma. Kwa muna pana ane foni yake here mumufonere mongomuzivisa. Iwe ka iwe. Ini ndiri kuti mwanangu yangadzipo kuti mwana aise imba uyu. Izvozvo chete mwende. Kana vachinzwa vanozouya wavo. Aiwa, Ah, ndizvozvo pakanaka. chaizvo mwenda mberi. Eh. Izvozvo. Lord of mercy, Lord of mercy, sitsine ngoni, ishe inzwa inyasha. Ah, asi mukoma aiwa izvi zvaramba izvi. Kochiko nhai maini. Mukoma mirai kanditaura. Ndandati mutoenda zvenyu kugoridhe. Izvi zvapa sisina. Tikufira mahara. Iwe unopenga iwe. Kugoridhe futi. Eh. Handidzokere goridhe. Ah, mukoma. Wona gore riya takaita mari negoridhe. Muri kuziva sisi? Eh. Ndokwatakatenga micheno yese ikugoridhe. Ah, shamwari goridhe shamwari. Eh. Goridhe iri handisi kubaya. Unoziva baba kuti ndakarohwa nebhurazi yandakaponera. Iwe unonzwa kuti nzwi nzwi ah, iwe handiite zvakadaro ndakaponera nyamutumbuka ko chiko chakuti itiriwo ipapa inhanga kai nhanga ibva matonoribika Chokwadi? Ah, iwe munotamba iripo tora saka mari tomwe totokabika kumba. Ndawira iro. Ndawira iro. Nyaya yebhurazi yakanganwa iyi yakomana. Uko handiende kuweko goridhe. Handisi kuenda. Eh, Akana. tisvikewo ka. Ndibhusta. Eh, nebasa, nebasa. Watokabata bata waita zvakanaka. Bate basa. Basa rangu ndoriziva. Maitiro ako, eh. Anenge aponja booster Aiwa akana. Ah, zviite izvi. Ko uri sei? Ah, ko muri sei? Kugarira basa. Arise malevu. Atozati kana mauya ka ma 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 news. No mananga kaka. Ah, Totoita iwe. ndine hwani ka. Papi kutanga ukawana apa. Kwanda kurova naye asikana. Tiripo Kana zve. kuzomboda kuuya kwangu. Oh yeah. Eh? Kana nei mukadzi Tipirei wanhingi katoza akazoenda muchada kuuya here kwedu? Basa shamwari. Basa basa. Iwe tinokuziva kana wauya so kuti unenge une news. Eh, Tipireka. titori nadzo Chii chiri ka. kuitika? Ah, Unonesika. vasikana mazuva ano havasi kuda kuuya. Eh? Eh? Aiwa basa kakuona zviro zviri kurova, aiwa tiri kurova kanyimo saka vanofamba tisina kupedza. Ah, ko Georgina wedu uye asikana. Eh. Eh, aitishanira kane kamukomana kake kake. Eh. Akarambwa nezuro. Iwe, Zvakawanda. Eh, Usadaro. akarambwa nezuro. Kutakura kabhegi ya mai mwana akabva ipapa sembwa. Alavu dzedze ndakadziona ndidzemachina hadzigare. Ndakazvitaura zviye. Veduwe. Ndakadepa muwangu mushaniro. Love yemachina. Inogara. Pakaipa. Ah, saka zvino ari ari kuhamba kuhama yake. Adzokera kumba kwa kumba kwa iwe. Kwetu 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 Eh. netumona kitwo. Ah. Tadzokera amai mie. Eh, ndizvozvo. Chete ndozvakufemera mudenga une nyaya. Ndine nyaya Yeah, yasikana. isiro nyaya wena. Idzi. Kone makorokoti kana yasikana. Eh? Hey. Pambuya penyu paya. Eh. Atovakwa. Wakwa. Eh, Nani? Nani? imba yakutoda kutogarwa. Jena akavaka. Eh? Sisi kana ange anzi vakabva. Eh, Randani. Uchatanga kuti nyepera. Randani. Aiwa, vakavaka. Hanzvadzi yako ye, yowa, yaane mari. Vakanga vakudzwa here? Ndakapfuura nekoka. Ne. Ndakaona pachi pavakwa. Asi handizivi ndakatadza kuziva kuti danga rehuku here. Imba Pachivakwa yacho nani? rega kupedzesa. Imi makaudzwa here hanzvadzi? Handina chandiri. Ah, wana musha watoenda watoparara. Mhosva ndeyekuti Akaita kugara kuno kumusha Wati kwaamai. ndinangisai. Nangisai. Ane bhegi so. Aiwa, Yes. asimba. Baba wangu we. Zvebhegi rakazvinakanya basa izvozvozvo. Hande ini nhanga randikuwadza gumbo. Hanzvadzi hande Baba vedu hapana izvozvo. hanzvadzi hande yekumba yekude yekutambura uri kuramba hako kuenda kugoridhe asi Aiwa, handikuzviona. zvatichaita. Ndakatoti ko iye ari kuvaka ko iye muridzi westendi wacho zvaari kumusha. Zvatopfuura hanzvadzi hapana chatichadhiskasa. Izvi Imba zvachaita stendi yaenda. tinofanira kuona baba. Takaona baba totaura navo pamwe vanenge vane ruzivo nemaererano nezvikuitika pastand. Ah, vainge vatori vese. Ida kuenda kunobika kanhanga kandiwadza. Hande tinoona baba. Papi pacho. Tinofanira kuona baba totaura navo kuti zviri kumbofamba sei famba pamusha. Hanzvadzi hande. Panorovana. Ah, zvakaoma. Hanzvadzi. Waita basa sawi. Aiwa. Ndozvakanakira bhusi. Baba Ngwetape, makakanganisa zvamakaita zvatakanzwa kuti makatopa sisi nangisai kuti vavake imba pamba pambuya. That's my stand. Istand yababa vangu iya yamakadaro iyi. Kunyange zvenyu muri baba. Fambai vakutya. Panosvike chii? Ngafambise. You are totally wrong Ngwendapere zvamakaita zvezvi. Hazvina kunaka. Hande ikoko tinogadzirisana nevamwe venyu vamakasajirana kuti imba yevako pambuya. Maitiro enyu amuri kuita vanangu kaya. Ini musha uyu ndewababa vangu imi. Mukada kundiita fanika so ndichatonga matongero angu pamba papo. Matongero api kwamunoita? Remember kuti baba vangu inini ndo mukomana wekupedzisira mumusha menyu imi igotwe. Zvichireva kuti stand is belongs to me. Kwete zvamakaita izvi. Hanzvadzi yangu. Ngarinonzi kugona kutaura. Istand ine hanzvadzi dzangu idzi. Baba pavo. Handiti ava vana vana here? Makadii kucheka penyu imi makavapa imi? Vasina nangisei ngavangopiwa pamba pavo. Mamboona kuti kupiwa kurodhi kumambozvitarisawo naye ana mukoma. Pane pane nyaya. Kwete zvamakaita izvi. Kuti munotora imwe muchigara matare zvatisikazive izvi. Makakanganisa imi. Ah. Ndatinzwa kuti vanotaura. Kana ambuya panapa. Ndakagara padombo rine Ah, waita mwanangu. Tambire. Tambire kamuenda mberi. Hanzvadzi. Hanzvadzi. Ah, hanzvadzi. Hanzvadzi. Kuenda mberi kwazuva inkwasha. Ah, bambi. Ah, zviri seko mukoma. Mushe mushe bambi. Zviri zviri. Ah, komana. Komana, baru. Eh. Watinyinga. Zviri seko sibana boy. Ah, wenyu mo watadza kana kufamba kana Eh, vanangu uchiona ndau yakudai zvoitwa mutambiranwa mukikwa kwese sebhora vauya vana ava hanzi baba makaita zvisiri pamutemo makabvumidza sei nangisai kuti aise imba pamba pababa vangu ndo nyaya yandauya nayo vanangu vana mwenda mberi Ah, Nhai baba, handipambuya here apa baba? Izvozvo vanangu ndizvozvo pano ndepaamai vangu. Ah, pano ndepaambuya zveshuwa baba. Ndochokwadi iye zvaari kuti pamba pababa wake hatisi kuzviziva isu toziva kuti pamba paambuya. Mhuri yose zvomopera kusaidzirana chinhu chakapusa kudai so. Hamuziva here kuti baba vangu ndogotwa muridzi westand? Kugara kumusha kwaamai imhosva here? Nditaurirei mwenda mberi. Izvozvo zvauri kutaura izvozvozvo ndokunditanangira kwauri kuita ikoko. Kutanangira uku. Sisi handi mazviona. Hanzvadzi muri kuzvionawo sei? Kutorerwa musha tiripo ka uku. Handi mukuzviona? Muri kuzviona here hanzvadzi? Honai kudzvinyirirwa kwatiri kuita. Kana muchiti baba wenyu ndiwo akanga wari gotwe. Handiti baba wakafa. Saka vasisiri gotwe ava ndiwo baba. Vanosara vachitonga pamusha ava ndivo vanoita zvavanoda nepamba pana ambuya. Kwete kuti imi munoti baba vedu vanga vari gotwe. Kana baba wenyu vanga vari gotwe makatamira ipapo muchinovaka kwaende muchizotama kuenda kwana ambuya. Kwaberekwa amai venyu. Hakuna zvakadaro. Baba ndivo vachatonga zvavanoda. Iwe Chaguduma, unoziva kuti baba naamai panapa vakatisiya tiri pwere duku duku. Baba vakaramba kutichengeta isu. Ambuya vakati tipei vana vatinovachengeta kumusha uku. Saka maida ati tigare pano tichichengetwa nani iyo mhuri yese yakatisasamura? Ha? Kune pfungwa here mumusoro mako iwe dzoukuru iwe? Jesu! Waida kuti tichengetwe nani baba wakatirasa? Mukoma, kurai musoro, mukure pfungwa. Imi baba, maifanirwa kutisunganidza semhuri imwe chete. Kwete zve zvokuti makaona mhuri imwe yaita tumari ndokwamaakuti swengetete neikoko. Baba haikonai kudaro. Ndichikuonai muri munhu mukuru. Ifodya here? Kuromba here? Chiiko? Mapiritsi? Handichatya kurohwa ndakarohwa kare nezvamakaita pamusha wangu. Itai semunhu mukuru baba. Hanzvadzi tiri tega nyaya yatimboipedza pano vanhu vane udzvanyirira apa. Dai taenda kwasabhuku tanochedza sabhuku sabhuku apedze nyaya iyi because tega tega vari kungotidzvanyirira handi muri kuzviona hatisi kana kutomboonekwa sevanhu panapa. Handei kwasabhuku. Handei. Iwe ndinokudhanda. Imi kuda kutirovera uori ndo hamunogona baba. Hamugoni kutonga iwe. Hamutinyare we. Ah, vanondirova ndiri mwana wavo here hanzvadzi usati vana wavo kaizwa vanotirovera. Nyarara iwe. Iyi nyaya yakuda sabhuku iwe ndape. Ndakunotora huku yangu ini pete zvangu kumba. Tinotongwa nasabhuku ndo zvandakutoda muchida musingade takuenda izvozvo. Enda hanzvadzi. Utore yangu yewaiti hombe iya. Zvakanaka ndinodzoka. Enda ukasike Ndouya vanhu ava. Vangatojaira. Tisiko tisiko amashumba. Ah, tugachire shamwari. Yewo yewo ibwada. Yewo ibwada be. Kobada. Wamiti. Ah. Ah. Kobada. Tikwazisane kachipamiti. Ah, kwazisai zvenyu bweda mberi. Makasimbera chipamiti? Ah, tinosimba bweda mberi. Batare. Ndekuno chipamiti. Kobada ipi. Makoma ndimuno mabasa. Ah, tikukobata mabasa izvi chaanopera izvi. Makoma Kudzadzambidzira nyama dzabvira kare nemabasa Inguva yashamwari. yemabasa kainei. Dzabvira kare shamataneta. Aiwa. Takati kwakanaka. Ah, kwakanaka zvishomanana chipamiti. Ah, koita vazvikare. Ah, muchindiona ndauya chipamiti kumba kwako hakuna kumira zvakanaka. Eh, munoona isusu tiri kugara kumba kwaambuya uko. Pamhiri perukova paye. Chokwadi. Eh. Bweda mberi. Zvino takaita chikadziko tadzoka kuno kumusha. Chokwadi bweda. Takaona pasendi pababa wangu pavakwa imba. Ah. Imba iyi ndobvunza yakavakwa naniko? Zvakanzi nababa bvumbu mupinyi wasotoka. Ndini ndakapa nangisai. Mwana wekwaBanguru uyo wamunoziva uye. Tovaziva bhuri yese toziva hapana watisingazive. Kuti vakira pamba ipapo. Chokwadi. Zvatisingazive isu. Togara navo pasi pamatare. Ah, chifamiti takundwa. Saka toona zvakakodzera kuti muuye mumotienzanisa. Stendi munoziva kuti ndeya baba vangu ini. Eh, ndosaka maona ndauya takabata huku iyi. Hapana chakaipa. Ndiye kutoti imhosva iyi uda kutoti mutigadzirise kumusha uko. Hapana chakaipa kuenda mberi, kuenda mberi hapana chakaipa. Asi ivo vakavake musha vasina kundisumba kundiudza iti kuti vakuisa ruvara mukati mudunhu mangu. Handina kana shoko rakasvika kwandiri. Hamunawo chamuri kuziva? Handina chandiri kuziva. Kana mumwe chete akasvika akandiudza kuti chivara chakuiswa. Hezvo. Zvakaoma. Inga zvakaoma. Chipamiti. Wee, zvakanaka kwenda. Ndauyawo nemusumo wangu wehuku uyu wedare. Ah, pana chakaipa wee. Eh, kuti musumuke pachigaro chenyu ichi muuye kumataro Ah, mutigadzirisewo. Ah, pana chakaipa. Eh, eh. Ah, pana chakaipa wee. Aiwa ndinotenda chipamiti. Ah, pana chakaipa. Ah, rakajeka iri. Rakajeka, hapana chakaipa. Saka izvi inini ndiri kumhanya. Ehe. Ndine kabasa kandiri kuita kumusha ndatoti izvozvi musumuke. Chokwadi. Munotigadzirisa nevamwe ndavasiya variko kwana ambuyo. Aiwa chimwe chete hapana chakaipa. Ehe. Hadi zvedu. Zvakanaka Ah, ichi. ndizvo. Ndotenda nekunzwisisa. Hadi hapana chakaipa. Mazuva awanda shamwari, mazuva awanda. Ah, tisvikewo pano mwena Ah, tisvikewo. Aiwa, aiwa. Garira apa Savina. Hapana chakaipa wena. Apa. Ni baba chigara ya. Eh eh. Garira ni baba chifamiti. Ndigarire pano. Komana. Ah, taona baba vatigarisa pakati chaipo hana kuenda mberi kwakanaka ikoko. Aiwa, chifamiti. Munosimuka zvenyu mogara pasi. Chigarirani apa chifamiti apa. Munova maita kunge muri muri mhosva chaiyo. Takatutya takati tenge tatopara saka komana. Ah, maita maita kuenda pana. Garira zvenyu ipapa chifamiti. Vabarwisa kuenda mberi. Amuchiona ndasununguka. Akomana. Ah, zvino vanangu timutsane kana chipfuwa miti vasvika ava ndinoudza iwe taurira madzikoma ako Mukoma, mainzwa here yataurwa iyi? Aikunzwika. Eh. Ya nanzvadzi. Mukurinzwa kashoko rekumutsana nachifamiti. Tiri kuzvinzwa mwenda mberi. Pamiti, hanzi mwenda betise maoko. Ah, hapana chakaipa mwenda mberi, hapana chakaipa ngauye zvawo. Pana bhudhu apa. Mwenda mberi. Ah, tinosimba mwenda mberi. Akomana ivi. Matare. Matare matsvene mwenda mberi. Ah, matsvene. Eya. Tichiuyawo pano mwenda mberi. Ndaona mwana auya abvisa badza mwana wenyu. Zvino tadatiwo titaure nhau yangu kuti isvike ndinoda rimwe badza rechipiri kune mhuri yenyu mwenda mberi. Eh, iyo ana mwenda mberi iri mudariro iyo Aiwa, tikuinzwa baba. Saka tautokumbira una chifamiti kuti nhasi hatina badza tinokunzirai badza renyu. Ah, ndarinzwa mwenda mberi ranopindurwa nemhuri yenyu. Aiwa hapana chakaipa mwenda mberi. Regai nditaure sekuronga ndichiona mugere pano pamusha. Ini semataurirwa mwana uyu ataura hurukuro yake patsika dzedu nemagariro edu. Maifanira kunge makandiudza kuti ruvara makuisa ruvara pakati peuno musha kuenda mberi. Imi maamuri mukuru. Ndakatambana nababa wenyu mukati meuno musha. Imi matovana ndevandakatamba navo. Chinditaurai mwenda mberi. Churudzwai mwenda mberi. Chamuri kuita mukati meuno musha. Wakura yakawanda. Ndibada jira ndibva wasara mukati meraini rino rese ndikuchikuremekedzai kuenda mberi. Pamusoro chifamiti kana muchiti maida kusumwa kuti takuvaka imba pastendi yatakange tatanga kare kuvaka munenge muchireva kuti kudii musha munyowanero handi pakavakwa kudhara imba yese yatatanga kuvaka touya tichikuudzai kuti takuvaka imba imba yese yatatanga touya to sabhuku sabhuku Apo wanova kugara ipapa apa. Vakomana. Vatisvikira katiri mumatare edu ka unoona wakashamara chaizvo. Aiwa, ndaona kuti makasangana kana. Semhuri ka. Vakomana. Sebazira akubweda mberi pakati peuno musha bazvarwa imi baba muri vana kuchizosara iwe nhasi ndiwe wasara iwe nhasi pawavaka baba venyu vakakaka vakoshiyanisa minda yenyu madhudhuri wakapiwa ako nhasi ugere munda mako uye agere munda mako nhasi vana vegotwa vachengetwa kwaambuya kwamusodza ndokwavanga vari nhasi mhuri yauya iyi kuti chirudzwai kuti munovaka ruvara imwe imba isina kuziva vakasumbawo here mhuri kuti vakuisa ruvara pano muchiizivisa nekuti ini ndakachamadzwa ndichinzwa mwana achitaura andi ari ari kodzero yekuvakira pano pamusha achivakawo nekuti wose vane kodzero kuenda mberi vakaita semunhu mukuru kuenda mberi Ndokutonga uku. Mataura baba. Apa mataura amashumba. Ipapo chipfuva miti ndiri kuzvinzwa asi ini ndakanga ndichiti semhuri isiri mumaoko mangu imwe nguva vakapuhwa musha kwana amai vavo kwavanga vagere handaiziva kuti mhuri iyi ichadzoka pano nokuti vabvunze kana pavari ipapa kana anondifonera kana kunditi baba makadii hapana inini baba ndiri kuona kunge ana spana wange awaka kuti titi tanga tichawaziva muno musha inda asingatowazivawo kuti waonawo izvozvi Ah. kukura kwese kwandaita kusvika ndichingogara pano ndongonzwa kuti variko variko amai vavo pawakafana baba wavo hati mukuvanzwa mukoma tatoburitswa mumusha unowu chiko chaunouya here ndozvamune muchifurana nababa wenyu vasingabereka imi nyarare imi ndozvamunofurana nababa wenyu vasingabereka ndosaka zvamunofurana izvozvo hapana chamunombotaura hapana Panapa iwewe. Hey, one bucket at a time. Stendi yako yakachena. Kuona dzera. Asikana inga pana pane hondo zve. Handidi kutambwa izvozvo ini. Meni pano meni ndekuzorova imba iyi. Hapagarikike pano nakuzviona. Baba kanzembe kemunhu. Soroi. Kushanyeonetsa pana pachiko. Inhau yemba yako yawakaisa muyadhi mangu ini. Muyadhi maniko. Mangu inini iyadhi yangu inoi. Ko hapasi paambuya nasekuru. Paambuya papi? Baba wako wangu ane yadhi yawo. Chii chakakubai mvumo yekuti muise yadhi? Muise imba yenyu muyadhi mangu inini. Panapa ndepemunhu wese nekuti ndepaambuya nasekuru hapana anotora. Ndozvozvo riri kuitika iroro. Adaka anongovaka pake ko ini kuita mari yangu imhosva ndini ndakati mugare Uri kumunzwa mukomonyu. Ari right. Chokwadi kane mari yake. Kupedzesai kutonga. Kupedzesai kutonga. Panga paita mari akazotega ndiwake Kuenda mberi. Taona tarira tabudo nyama dzichada dzabvira kare shamwari. Tabvira kare. Chinoiti taona shamwari takutaura pamusoro pebudo musha. Rabudoona vhiri nderako. Zvose zviri panapa ndezvako. Kusanganisira iwe. Ivhu riri panapa rakamakatsika nderako iri. Hakuna budo anotoka budo baba kwete budo achiita maitiro amakaita. Ndakuenzanisa iwe unoziva mwana wako uyu ndakuchimupa wake minda ndakuvaenzanisa uyu akavaka uyu haana chaakakanganisa iwewe ndakukupa kudhudhuru ndekubuda kubuda kunyasi uko ndo andakukupa kunetsa ruvara rwako pano kwete kuti hakuzive kuenda mberi handisumuke nemhuri yako ndinokuratidzai pekuvaka Ndozvatinoita kabhusta kubatanidza vanhu. Gona kutonga. Takutokuratidza Kwete kutonga chitororo. Pano tokupa kupinda dhutu rezasi rapa retatu ndorada kutokupa akona kudaro sosha kuita mberi uchiedzanisa muriwe oda popoto rakuitika musha unoyu Baba havagoni kutisunganidza. Baba sunganidza vana mhuri Sunganidza sei? Oh, engai kuitika. Korwisanisa vana aikona kudaro wena kuenda mberi Une nyaya. Amaiwe aniko shingirai baruba wanekta. Yeah? Iwe ah. Mwana mberi takuenzanisai. Ndini booster Grace Mashumba. Mwana wese anofanira kuvaka pano pamusha nekuti ivhu nderangu. Ndini Witness Mashumba ndinova Sikumbuza. Ndini musikana wemari Nangisai Priska Musamana aitisa mheremhere. Ah, vanorwadziwa nemari yako munin'ina une mari yako iwewe Beatrice Mutsvingira Nyarai. Pataenda kugoridhe ndogogo yandakatenga zvino iri kunetsa kuningirira. Vamwe vanhu vacharohwa chete nemheni. Chatora gogo yeyo kugadzirisa mheni. Amantha John muchaneta nazvo izvi. Ana muchaneta ndokunyondabisa imisoro mada kutanga ikatunzembe chaku chakuduma Allen Rino the first man to drink tea in Africa. Hapana chandiri kuona chandakanganisa kuti mwana uyu avake pano pamba. Ngaavake. Nometa chikopfa bvumbu mupinyi wasvotoka. Wena mberi. Ifodye. Kurombe, mapirisi here, chiko kana mutadza kutienzanisa zvakadai. Chiko naye mwena mberi. I'm the groove master, Spanner B, DJ Caesars, ko munoti chiko, twabam, Leonard Rino. Ii hanzvadzi yangu Sipana, zviri nani kutoenda hako kugoridhe. Atsikari yamudimu, dudzai.